pamberi pandakarera mambotasa isi zvechitanda zvechokwadi zvatichataura sichazo chokwadi ndikanyepa ndicharaswa nemhosva kare ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Mwari vandibatsirawo. Mwari andibatsirewo. Babs. Taurei. Zita rangu ndinoitwa Pato Tachona. Ndabva ndiri mudare raChief Karako. Ndabva ndiri mudare raChief Karako. Hero nganditi inini ndaisenzera mhiri South Africa. Ndine zvandinoshanda zvangu zvandakangopuwa kakore kakadona mandiri. Saka ndine kambani yangu South Africa. Saka 2001 ngandikuti ndichataura in short. Sezvo zvakataura tinoona kuti kuri kudzimba kufamba patime. Saka 2002 pakauya hanzvadzi yangu yandinotevera. Ini ndakaberekerwa muimba yemudzimu. Ndiri muimba yemudzimu akatora mai vangu achipanika paimba yababa vangu. Ndi baba vamuri kuona vese vamuri kuona vari pakwanisa ndivana baba vangu. Right, ndiri ipapo pane hanzvadzi yangu yandinoberekwa nayo yandinotevera. Hanzvadzi yangu yakarwara 2002 ipapo. Ndiri kuSouth Africa naye ari kuSouth Africa. Ndobva yazosimuka kuSouth Africa ndobva yauya kumba kunoko. Yauya kumba kunoko ini ndakakwanisa kuuya. Saka ndakangobva ndangoti mumhuri ndakabva ndakumbira baba vanga kuSouth Africa. Ndobva ndakumbira baba ndikati baba ndaikumbira kuti muende kumusha pane nhaurwa ndapuwa nehanzvadzi sezvo ndiri nemukomana mukuru muimba. Asi ini ndokuda kuti basa rakandibata ndibasudi kuenda kumba. Saka baba achidi chiendai mundondibatirawo basa iri nani nana mukoma vemuyani venyu sezvo kune vanhu vakawanda kumusha uko. Zveshuwa ndakatuma baba ndokubva vauya. Kuuya kwakaita baba vakasanganisa vakoma vavo vese vamukuona mukati medare. Sindiso. Right, vana baba vakabva vasangana sokusangana kwavakaita uko. Ndokubva vafambira pane zvainetsa hanzvadzi yangu. Saka pane zvainetsa hanzvadzi yangu vakati vapedza pakufamba pavaita vaifamba vari pamwe. Saka ini zvaingoita zvokuti baba vaizomupawo feedback voti mwana wangu tapa stage yakati. Saka pastage yatiri muda zvakati. Saka ndaingovapawo mari kuti vafambise baba vangu vane moto. Saka pakufamba kwavaita ndiri ndaibudisa mari yezvose. Vakafamba nenyaya yavo vakafamba nenyaya yekunzi painzi hanzvadzi yangu mukadzi wababa vanova mai guru mushure ngati vanova mai mukadzi muhondo wababa vanditi mai vangu vakazoya ari mukadzi wechitu ari mukadzi wemudzimu. Saka zvadaro manje pakazoita kuti hanzvadzi yangu inonzi yanga yakaiswa mhepo yemukadzi wababa yaiclema kanzi rinonzi vanoti shaviro. Saka ini ndakazopa kuti pavafamba zvakada kuzonetsa kuti wai mukadzi wababa achibvunza shaviro mwana wemudzimu. Saka zvikabva zvazoonekwa kuti mukufamba kwavakaita vakazobva vaona kuti no pane zviri kuitika pa inyaya yeuroyi. Saka uroyi waiva wakamira pakadai so. Isusu mai vedu isusu baba vakambosunga 7 years vakaenda kucheri. Mai vakasara pamba. Vasara pamba baba mai guru namai. Mai vakazobva vasimuka vaenda kuchipanga inoshanda. Tosara namai guru pamba. Saka pakuzokura nganditoti ndinditori mukomana mukuru. Pakukura ndine vamwe vanina vangu nevasikana vamwe tiri 6 isusu pakubereka muimba iyo. Saka zvadaro pakukura kwedu takazokura kuna mai baba vozodzoka kubva kucheri kuya kuya. Vadzoka kubva kucheri kuya kuya. Zvakazoita kuti inini baba vari kucheri ndakaenda kumba kababa ndikandogara pamba pavo. Vakatondidaidza ndisachi kuti baba vako zvavasungwa chiuya kuno kudini upesise chikoro. Ini ndaindiri grade 3 pandakaenda kumba kababa. Ndazoenda ikoko kumba kwababa. Baba vakazodzoka nda grade 7 ndokubva ndadzoka kumba. Saka pakudzoka patakazoita kumba kuya kuya pakazoita kuti takazoita takapesana. Pesa patakazoita kuti takazoita kuSouth Africa ndo pakazoya problem yehanzvadzi yangu yaya ndataura pamashino kuti yakazoya norwere. Hanzvadzi yangu yaya yakangoti yechingopora. Then ndakabva ndatanga kubayiwa initi kuSouth Africa ya 2003. Saka ndakabva ndauya 2002 December
ndichida kuti ndinzwe nyaya yavandichigadzirisa. Pandakauya ndichitonzwa nyaya then ndobva kanzi hanzvadzi yako yadini yapera. Saka ndakazobva ndati 2003 ndobva ndasvika kuSouth Africa. Ndichisvika kuSouth Africa ndobva ndakabva ndaroorwa nechinhu nebayo. Ndanga ndichiita something like a sort of paralysis. Ndichiroorwa nebayo pasasi peChester. Then ndobva ndaenda nemadoctors angu aya ekuti ndiri maprivate hospital. Ndobva ndaenda kumaprivate hospital kuna Olifants. Ndobva ndandoono lati ndakaona doctor wechinhu wekumusha kuno kuZimbabwe. Ndobva ndati machona rega tikupe chinhu tikupe mapain killer for 3 days. Toona kuti panoita change here. Ndakabva ndapuwa mapain killer kuhospital. Ndobva ndaenda zvakabva zvatoita worse. Ndakazodzoka after 3 days neresults kuya kuchipatara. Ndikati nini zvinhu kubva pamakatonipa mapills aya ndakutorwadziwa worse. Saka ndiri ikoko kuSouth Africa akazongondideurira akati machona nyaya dzakadai so dzinonetsa kubasa kuti kuva uchidini. Takapita Excel yacho hapana chatakaona. Tikakupa mapills acho hausikuya neresults. Wadi kuti wamboita kuti umbotsvaga zvimwe zvinhu maybe umbopinda kuchivanhu vanhu ukwanisa kudini kubatsirika. Inini upenyu hwangu hwese since ndakakura makuru kusvika pandiri izvozvo ndaiti kun'anga ndiende kuchiprofita ndiende. Ndaingobhilivha kuna Mwari chete ndo life yangu kubva mukukura but kuzobva pandakaenda ipapo kuchipatara ndikangoitwa Excel ndikapuwa mapills in 3 days ndikadzoka futi kuchipatara vakati hapana chavari kuona. Ndo pandakatanga kuzoti ndiri muarea ndinogara kune vanhu vaya vanoziva vemasowe vaya vanoita zvemasowe vaya. Ndakabva ndazongoendawo pamasowe andinongoziva kuti masowe abhatarwi. Ndakangobva ndaenda pamasowe paya. Ndasvika pamasowe mabatsirirwo andakaita inini vakangondiudza kuti mukomana iwe tiri kuona wakabva kumusha manje ende kumusha kwenyu tiri kuona pagore rapfuura iri pange pane nyaya yanga iripo yasisi wako. Ndikati wangu ukanzi okay unoona nyaya yakaitika vakati varabereki vako vakati vaishanda zvinhu izvi but mukushanda zvinhu izvi vakashanda zvinhu zvakangobva pana sisi vako but sisi wako achichema kuti dei zvamboendawo pana umwe. Saka zvinhu izvi zvajamba zvapapi zvapakuri. Ndikati manje zano ndoita sei ukanzi no zvaungatoita enda unokokorodza futi vabereki vako sezvo nyaya yainga iri mumaoko mevabereki vako. Ndakauya zvishuwa February 2023 ndikasvika ndikatanga kuda kuti ndisanganise vabereki vangu. Ndakatanga kuenda kuna baba vangu andakatuma. Ndakatovasisa basa ravo since 2022 ndakavasisa basa kuSouth Africa. Ndikamatori izvozvo ndaenda kwavari baba ndikati nyaya yandikakutumai kuti muye mubatsire hanzvadzi yangu zvakwakunzi zvekushanda zvamakashanda zvacho hamuna kushanda zvokuti zvinhu zvipere pamusha. Makangoshanda zvokuti zvibve pahanzvadzi yangu zvichizoenda pana umwe munhu. Mashandiro rudziya makaita. Ndokubva vati problem yako chii. Ndikati no ndikubayiwa paplasi ndichita mabayo ndichita chireva chinhu kuleft side kwangu. Ndokubva baba vakabva vasimuka ndokubva vatanga kukokorodza vakoma vavo vamukona esa. Pavakoma vavo nganditi inini baba vangu vaindipa threats yokuti ndine zvandinazvo. Vainditi ndakaromba. Zvinova izvo zvakazondipa shungu yokuti ndaingonzwa nevanhu kuti wo kunonzi wakaromba upfuma yese yauinayo kunonzi wakaromba. Saka zvakazongondipa shungu yekuti ndinonzi ndakaromba apa ndakogwara handisozvani kutwara nechinhu. Ndo pandakazoya ndikati okay makaita nyaya yehanzvadzi yangu ndiri kunzwa kuti mimi pamakazopedza zvehanzvadzi yangu zvinhu zvakangojamba zvakaya pandiri. Saka ndaikumbira kuti timbofamba. Zveshuwa vana baba vakabvuma kuti tifambe. Asi baba vakazoti ndakunamata tiri pakutaura tifambe asi hanzvadzi yangu payaiuya vanga vachitonamata. Saka baba vakazochuza vakati no imi muchiita kuti muende pamunoenda ndazvinzwa vana vangu. Vozochuza baba vari ava varapa. Ndokubva vazochuza kuti vochienda nevana wakamirira ini mutini mukuru. Saka baba vatakazofamba navo tafamba takasvika tikabata zvatakabata kubva kuna baba vangu. But tichiri mukufamba paitaurika kuti panana vanhu 2 nemasungukati 2. But nenyaya yekuti hatiti tichifamba nenyaya yechivanhu tifambe nemastages. Takatanga kufamba nababa vangu. Baba vangu vakabva vaita kuti pane zvinhu zvavanga vakabata mukura kwavo sevanhu vakagara vari vana sapo. Vanhuwo vaida kuzvidhifenda mukura kwavo pane zvavaibata. Saka zvakazoita kuzoti zvinhu izvi munoziva kuti ukabata chinhu mangwani chinemuka chachinhu chachihombeuro chakutaura zvinhu. Saka takazosvika pakufamba tikazosvika pakufamba nemukadzi wavo ndiye anonzi ndiye akauya nemoto mukati memusha medu. Tikafamba tikaenda kwatakaenda tikandoripa. Ndofunga takaripa misha inokwana kuita 9
9 to 10 ndichifamba navo right. Pozoita nyaya yekuti ndafamba neava takuda kundopedza ndima, saka ini ndakataurirwa kuti inini pandinopedza nyaya iyi, sezvo uri mwana ari kumudzimu, kuti nyaya yako iperewe kuti isvike kuend, unofanirwa kuti paunopedza stage yese yaunoita ubike doro. Right, tapedza pakuti taida kuti tichibika doro kuti tikulira vati jesava. Patakazoti tibike doro rasekuru, pobuda nyaya yekuti sekuru vangu inini vanova vanobereka vana baba vakandotora chini mushonga wokuti vadini vaidetsera nemunina wavo havakazopopo. Saka sekuru vangu vakazonditora mushonga wokuti vaisawo boundary pachini pamunina wavo kuti vasadetsera nemunina vovhurira munina wavo chini bhuku. Saka tiri ipapo ndakazoti inini okay, vana baba kuti nyaya yedu ifambe kuti tibike dore kuno kunzi pane mazimepa vanokwanisa kubika dore, ngatichiita so. Takanzi tapuwa 3 months kuti tiende kwakazino apa taita mumaoko machief club. Okay, ndokubva vapusha for 3 months ndakabva ndadzoka kuSouth Africa. Ndiri kuSouth Africa ndofonera baba ndikati baba ndoda kunzwa kuti nyaya yapo ari bosi inini nyaya yangu kuti ipere pamarwadza andi andinawo, kakanzi ndofanira kuperera pakubika doro kuzotenda chini mudzimu. Baba vakabva vanditi ano nyaya yekudini iri kufamba. Saka baba ndo vaifambisa mashoko kuna baba nababa. Kozoita umwe baba mukoma wangu asara pane rimwe bhuku, bosi mabhuku ayakakatwa into 3 asara. Ndivo vakanzi vaifanirwa kudini kuripira chini sekuru vanhu vanga vari chini vari mabhuku. Because takazobata sekuru vobuda vachitaura, sekuru vakati no, pamwana wangu wese ane bhuku rangu ndinoda kuti muti pamhosi yandakapara oro pachimuti chandakandotora ichocho mundondiripirawo chini ndava yangu. Nganditi sekuru vabuda vakazodaidza baba musi wacho vakafoswa nachief kuti vava varipo, kukanzi no nyaya inoda kutaurika parapasi kuti utumire uya waunositumira uyo, ndinoda kuti uye wega wakadini wakazvimirira bosi panofamba vanavo panongodzi mwana wangu muhombe uriti. Saka musi wacho takabva tavadaidzana, ndokubva vanditorwa nemupurisa wamama, ndokubva vauya, ndokubva nyaya yedu chiremba, ndokubva sekuru vabatwa sekuru, ndokubva pakazoita songo inonzi songo mabvumandava yaifanirwa kutorwa nababa. Baba vakabva vadini varamba, kukanzi ini ndakataura kuti ndakuita sochechi izvi zvechivanhu ndechingouya ndinoya ndodini kundoteerera. Saka sekuru vakazobva vaona kuti ndokubva vapesana vabvunzana nemwana wavo, kukanzi iwe uri kuti iwe wakuenda kuchechi, inini ndine ndava yandakapara, hapana kana chinhu changu here chauri kudya iwewe. Baba vakati handina. Kukanzi hauna museura wangu wauri kurima here iwewe. Baba vakati ndihongu ndinawo. Kukanzi nhasi uno uri kuti wari kuenda kuchecha usina kubata zvinhu zvemunhu akafa, ndichikutaura kuti ndakapara ndava, ndakapara mhosva indandodzosa zvinhu zvandakadini zvandakatora kubatana nevaningina vako uende indodzora mhosva yandakaita. Baba vakabva varamba, kukanzi nini baba zvanotaura ndipindai nazvo. Kukanzi okay, sekuru vakangobva vati okay tichasangana. Ndokubva vazodaidza zita rababa, ndokubva vati dakarai mwanangu, tora songo iro, songo iro hariurai imhosva yandati ndikuchenesei, chinhu chandakafa ndisina kukutaurirai kuti ndo zvandakaita. Saka chitora ngore in 3 months pane zvandataurira nemunhu yugazini muendese chini zvinhu zvake. Takabva tapuwa muripo watakapiwa in 3 months, ndokubva tagadzira muripo ya, ndokubva taenda tadzoka pachief club. Chief club vakati okay, madzoka chiitai kuti mitorongwa kuti mubike doro riya riya. Patakati tiende pakubika doro, tinotanga tabvunzira nevanhu vari pakubika doro. Ukanzi no doro iri haribikiki, mukaribika doro imomo vakomana makabvira kudhara neprocess neprogram unonzi chini makauraya munhu. Doro haribikiki, panana baba venyu pasara vamwe vana baba 2 vakasviba. Ndobva pasitaurika kuti chiendai mundotora uya anoti mukuru anoti anoenda kuchechi. Takazama kuda kutora baba, tikazama kudini baba vakamboramba. Kuzosvika chief vazoshandisawo chini force yavo kusvika tazovatora vauya mudare baba. Pakamboita makakatano vaitoti vakadaidzwa kachief vanga vasingauyi, vakanyorerwa tsamba vanga vasingauyi, pakaita mapurisa anokwanisa kuvatora. Paitopedzisira chief vanyora tsamba yenda kumapurisa, vochienda nemapurisa amama vochitodini vochitondovatora. Then zvadaro takazoti tiri ipapo vandotorwa vauya kachief, ndobva vakazotanga kupa excuse yokuti inini vana vangu handingashandisi zvinhu vana vangu vasipo, saka ndinomboda kuti vana vangu vauye. Asi tiri mudare vakabvuma kuti ndichibva panapa ndichadini, ndichabva ndandofamba nevana. Saka zvadaro takazosvika uko taifanira kuti tifambe.
baba vakabva varamba kuti tifambe. Mupurisa wamambo ouya oda kuvanyengerera voramba kukanzi inini handifambi kana vana vangu vasati vauya. Pai ndakangobvumira kuti imimi mudini tikwanise kupedza dare, but ini ndakati ndiri kumirira chini vana vangu. Tagara vana vacho vakazouya. Vauya vana vacho ndokubva tadini tafamba. Baba vachichemo chavanga vachichema uchiti ini ndakunamata. Sasa ndakunamata handidi kuenda kun'anga, ndoda kuenda kupi kuchechi handinonamata. Saka takazotorana nababa chifu vakati no, izvo zvakanaka kuti tibate munhu ngatitange tadonhera kusaiti raari kuda iye. Tozoenda kwenyu kun'anga oro kupi kuna amwe maprofita tamboenda kwavanoda. Saka kuti tivabate baba takazoenda kupi pavo kuya kwavaenda kwaMwasha. Vana vavo vakatanga kufonera vese vanopinda kuchechi yaMwasha nevana vavo. Vakatanga kufonera kuHarare ameniti pane mukuru wevasowe wechechi yavanonamata. Ndokubva vaikundira kuti choto chinowanikwa kuti tikwanise kuti isusu area yedu kuChipinge tikwanise kuzoenda kuchoto ichocho. Saka vakabva vafonera kuya kuHarare kanzi no pakatonaka ipapo. Choto chiriko kuChiredzi musi ngeSande. Sasa moita imi munotorana neSande moenda kuHipo. Mundosangana iko kumasangana kuHipo. Modi moisa choto ichocho. Maenda kuchoto ichocho muchandonzwa chini nyaya yemu. Takabva tatorana baba vane vana vavo 2 vakomana vabva kuSouth Africa. Inini nana baba vandiaccepta ke. Neava vese vamukuru vari parapo. Takabva taenda ikoko. Tasvika takangosvika pachechi, handiti ungosvika pachechi togara. Tasvika tagara baba vakabva vatoenda mberi sechechi yavanonamata. Vaenda mberi baba vakangobva vasimudzwa. Vanzi baba simukai. Ndokubva vasimuka tiri pachechi paya paya. Vasimudzwa baba. Pakatanga kutaurwa nerondo yekuti baba tinokuona kufamba kwamuri kuita nemakuriro amaita kunamata munoda chaizvo. Asi pamakatanga kuuya muchechi takati chini? Reurirai musati manamata kuti timugamuchirei zvakanaka. Saka kunonzi chechi yaJohani Masowe ine machechi ine mapato 3. Saka rokutanga ravakataurirwa baba vakabva vatiza ndobva vaenda rechitwiri vanenge vakandotaura secret yavo kuti ini ndive zvinhu zvangu zvakadai asi ndoda kudini kunamata ndobva vavagamuchira. Saka Sowe ratakazoenda ranga riri Sowe rechechi yavakambodini yavakambosiya singori chechi imwe. Ndokubva vatosimudzwa baba pamberi peSondo. Ndokubva vakanzi baba tiri kuona manga muchishanda imimi baba imwe. Pakushanda kwamaita pane zvinhu zvatinenge makabata. Asi makabata nokusaziva. Mukubata kwamakaita zvinhu izvi makabata muchiti munoda kuchengetedza musha wenyu oro maida kuchengetedzawo nokuda kuzvikudza. Ndokubva vati hongu. Vati hongu mupurisa wamambo uripo nevese varipo ava varipo. Tazobvapo tikati no, chifu vakati no, endai kumaprofita 2 oro kun'anga 3 oro 4. Sasa toita patina kuputsikana isusu bosi pakazopedzisira pazoita kuti pakazoda kuti vaende mberi nechini nokuti vaprofite baba. Vaiva ngavati gamuchira vakazozi no man, musanyanya kuenda deeply, mukanyanya kuenda deep vana vari mukati mechechi avo is more than 10. Vari kukwanisa kudini kutemana pachechi panapa. Of which ivo vaiva vasingazivi kuenda pataita kuchechi kwababa ndanga tine mupurisa wamambo ataifamba naye. Taitoda zokuti tiende tindonzwa chokwadi chiripo tikwanise kubatsirika. Ndokubva vakazotanga kutsika-tsika vatsika-tsika ndokubva vatsika-tsika. Saka pakutsika paya paya takazoti totobva kumupasini kuya takutoenda kumba. Tototi vakomana vababa vavaimbochiti vakamira vaya kuSouth Africa. Vakomana vababa ndokubva vati baba nyaya iripo handiti munoona kuti baba mini vakashanda zvavo vange vari pisi kushanda zvinhu zvavo. Imi mangodini mangotiwo pane zvataurika zviya kuti makabata chakati makatora zvakati zviya mangoitawo kuti muitewo zvakaita munin'ina wenyu kuti tisununguke pamba panapa. Baba vazvishuwa vakabvuma. Ndozuva rekutanga ravakatanga kutobvuma vana vavo vataura. Hatina kumbobva taenda navo kun'anga. Zivairo kuti takabva taenda navo kun'anga. Takafamba n'anga 3. Tasvika pan'anga 3 vange vasingarambirani nezvaitaurwa pan'anga. Pamusana pezvinhu zvavanga vakaisa pamba pavo pavaiti vange vakapiya pamba pavo nemishonga. Vakabvuma baba vabvuma. Third day ndokubva taenda kachifi. Chifi ndokubva atoti okay, imi nyaya iripo ndeyekuti handiti vandobvuma. Chitsvagai chiremba anondoshanda pamba. Zveshuwa takatsvaga chiremba akaenda pamba akandobvisa zvibhodhoro zvaakabvisa. Varipo ndo vakatoita chini nyaya yacho yanga ichitoitwa pamba because zvinhu zvacho zvaida maoko avo semabatira vakazviita. Chibhodhoro chabviswa chikabva chapiswa. Chapiswa chibhodhoro chiya. Mangwana acho taifanirwa kusangana pamba pababa pane mhepo because baba nganditi pavakabata zvinhu zvavo vairwisana ngezvinhu zvavo.
ngenyaya yeumama pasina respect umweni. Saka the more yatakaama ava vanga vakuda kutouraya munin'ina vakutumira mhepo vochiti ndinoda kuzoti because pandakatanga nyaya iyi nababa taivo vana ndikaenda kumapurisa ndiko ndikaenda kukoti 10 times nesangwana kusvika koti yazoti ndobva yazobiswa kucivil court ndobva kanzi pachata tarisa machifa nyaya yako koti yati nyaya yako iyi taona kuti uri kurwadziwa nepain nyaya yako yaisiye chinhu yekoti tingatokuwestira time iwewo uchirwadziwa chichusa one chief waunokwanisa kuti utore nemanhamba ake pachati iri kucivil court ndokubva ndaenda ndikati asingagoni kuti ndingatanga kuenda mudunhu randinogara nda chief wangu ndakangobva ndati no ndokumbira kuti ufonere chifu vakabva vafonera chief gara vafonera chief gara wakanzi pane nyaya yanetsa iri kuuya kunoku kucriminal but haisi nyaya yecriminal inyaya yechivanhu saka taikumbira kuti batsira kuti vana machona vabatsirane kuti mwana adini apora zveshuwa takapfuta dini taenda kachief kuti tindobatsirwa kuyako. Saka zvakazonetsa zvokuti takupedza ava baba vakuramba nezvavo pane zvatakandobvisa zvibhodhoro zviya takazoti tazoenda tindofemba mhepo yatakabvisa yanga kuda kukomedzerwa nababa ava kuti inini ndairova baba ava. Saka vanhu vakutoda kuti uyu afe because uita mutisama asina chinhu zvinhu zvokuvhikisa zvake zvaivhikisa zvezve takarasa tikandoripa tikadini. Saka ava vakuda kutouraya uyu kuti kuzozinini neava vaifamba nendo vakadini takauraya baba. Saka takazobva takura chiremba tafemba mhepo yatakafemba yakaita mhepo yekuti pane mhepo yatakashanda yakazoyefa kudzoka ichitariswa kuti pane chikwereti asi pasina chinhu chikwereti. Baba ava vakaisa mhepo yavo yanga iri kumashure yaipusha mhepo yatakazobata yanga iri hongo yanga ichifamba nechibhodhoro chatakabvisa uko chatakatiisa kumba kwavo. Saka mhepo iya yakangobva yataura kuti zvandinoda inini ndinoda kuti mundiperekedze kumba kwangu handisida zvekutamba. Saka mhepo yakabva yabuda kubuda kwakaita yakataura nababa mhepo inonzi mukubera ndokati hakuna munhu asingasi kunonzika mukubera. Mhepo yabuda yakataura nababa ukanzi pai paukaenda uko paukandiperekedza waindiperekedza pamukadzi wangu wawakatora uya anga akadirwa pana baba vemukadzi uya vakatora mushonga yangu. Saka izvezvi ndakuda kuti iwewe uende wakazvimirira pamaoko ako kuti makore wakagara nemukadzi wangu uyawe angachikubikira waikuwachira waenda kumunda zvese zvairya zvaishandwa nemukadzi wangu. Saka ndakuda kuti undiendere nemombe 2 nembudzi nemari. Saka mhepo yakazoti yapedza kutaura nava yakuda kutaura nababa. Baba vakabva vatosimuka vakati aya musandivigira parapa zvinhu zvokubesa zvinandishandiso zvokubesa parapa. Saka nyaya yatinazodini hatina kuzokwanisa kuti nyaya ende mberi handiti takatobva tatosimuka chimwe chinhu tasimuka chimwe chinhu mangwani manheru mwana wababa vangu pamukadzi wavanaye wokupedzisira chimukomana pajana ratakapuwa mangwani manheru wacho chakazomuka chitomwa chinhu mapirisi asi mhepo yange yatotaura kuti parapa chiti pari fakadini kufiwa tichingopedza kufemba mhepo tichipisa chibhodhoro mangwani wakona chikomana chifara chine 15 years nditori naro death certificate racho izvo parapa chine 15 years chakabva chatofa chafa tosangana vana baba tondochengeta chomufana chiya cha 3 days. Chief vochiti no ngatimbosiya nyaya yese yamaita ngatitsvaga titoone kuti chauraya mwana uyu chii. Patakazoenda kunyaya yekun'anga ndo pakazontaura kuti no chibhodhoro mhepo yaya makapisira chibhodhoro iri kuti bheta dei makabvisa chibhodhoro mondorasa murwisi pane zvamakaita kuti motora chibhodhoro mopisa. Zvakafanira kuti wewe raiti ndakagara pandakagara usika ukaba chigaro changu wandikaba pachigaro wandibvisa. Saka ndati ndikuratidzei ndo zvandakaita pamwana wangu. Chifu vanga varipo zvese zviri ndokubva tadini tati tichitevedza zviya zviya. Saka baba nyaya yakazonetsa ndokuti baba vakazoramba kuti vadini vabate songo rokutenda ndava yechigaba chavo chatakabvisa kubakava. Saka chifu gara kwavakazoti no ndaane 2 years and a half iwewe nenyaya nababa vakava izvezvi ndaakupinda zvemababa mukuru vakava mini kuti ndichaita futanadza chinhu 2 years and a half ende baba mukuru vako vanodini vanodherera regai ndikupe transfer imene kupikwa chifi mutasi ndokuya kwatakaita kuno. Saka isusu tiri kuno kuti aido kudi kubatsirwa panyaya yedu. Okay. Saka nyaya yekuti baba wari kuramba kuita zvawakabvuma kuti unoita ndo hongo ndo pane nyaya yacho. Ende nyaya yenyu tisenda kuti chaakumisa paidoro chakumisa pa
Ruri mudzimulia. doro rimdzimulia kuti doro libika yes because patinofamba pese patanga kubuda kuti kana pane mwana akasviba maoko doro iro hamuribiki kutaura kuti mudzimu yedu inoramba kuti pabikwe doro pane vanhu vakasviba maoko okay saka one makaclear watikaclear hatingatedi takaclear research because vatitori nengore imwe yesvizvo simukaiba uzati kudamba tisida kumbopedza nguva itongoda kuti kana chingori clear chinhu Chogadzirisa. musambopedze nenguva kana pane chakashata inini munhu anobvuma nezvakanda zvisingaiti because anoseva time munoseva upenyu hwemhuri munoseva zvakawanda vanhu vakawanda vatosangana navo vanozviita zvokuti anoramba chinhu chanosiva but hazvibatsiri kuti zvichibvume uraya 15 kana kuti mushayisi wapera aya zviri nani kuti uchibvume pachiri padhuze uchigadzirisa wosevha mhuri kandi zvoba zvikutaura kuti makabvuma ishuwa here kuti makanga mabvumirana neurongwa Wait, handina kubvumirana neurongwa hwese. Nyaya iripo ndeyekuti mukomana paakauya achibva Joni, Samuel Machona, mukomana paakauya achibva Joni akanangana nababa vake vakaripa more than 5 times achiti vanomuroya vakandoipa akapedza panga paine n'anga yaisi Mugadhui akaidzinga achiti inomuroya akaidzinga munharaunda kukaita wokaamarimbire akamutora wokaamarimbire nehanzvadzi yake akavakumurisa masikati machena zuva rakachena akati kodorai kudai hanzvadzi nehanzvadzi akavarova sitereke nemboma akati munondiroya vakaenda wokamarimbire wacho wakazotofa apedza kudaro akazouya nyaya yokuda zvokubikwa kwedoro ndoro akazonangana neni uchizivo unochibhodhoro ndochotitadzisa kuti tibike doro rababa vangu uyu mwana wemudzimu haabiki haangakwanisi kubika doro rababa vangu potakamboita kun'anga ndambotokumbira kubva kuchechi akabvunzwa kuti unoda kubika doro raMachona uri yani uye potakambobva kwagarahwa ndakambudza kuti bvisa zita rokuti Machona nokuti chakaita kuti maike varoorwe inyaya yomudzimu unozi Hetani iye anofanira kubika doro raTausi raHetani babake raTausi kana kuti raZongondi nokuti ndo dzidza raakwabva haakwanisi kuti azobika doro raMachona kwete akachengetwa chete mumhuri yaMachona nokuti munun'una undi akazoita udyire baba vangu varipa mhosva kuripira mafunde vakatora kumwana womunun'una wavafa saka afa kudaro ozopfuka oti zvomakatora mafunde angu kochindirodzai baba vangu vomurodza mukadzi uyu opinda mumba asina kupuwa nemudzimu nemvumo saka manje uyu Hetani unozi Padhono haagoni kuti abikire baba vangu vaMachona kuti baba haazoka Machona ngoka Hetani anofanira kubikira Hetani naTausi naZongondi ndokudzidza raanofanira kuti aite izvozvo kana chiri chivanhu chinoda kuti chitevedzwe kana kusingadi kutevedzwa chivanhu kochida kutevedzwa zvimwe zvokudai hatichazvizivi kuti zvingaitwa sei zvese zvaanotaura izvi ndivo vanhu vakandotora n'anga dzavo musi wa19 ndakatofonera mukuru wangu chechi tiri kwachief Garava hei ndasi ndiinde kun'anga inini ndinonamata ine zvin'anga ndakazvisiya kare over 30 years hatisambozivi zvokuti kune n'anga chief vakati watouya ngatitotora chiprofita nditi unonamata here ndikati handingarambi ndokuti zvataurwa ngevanga ari kutaura imimi hamuna chomakambobvuma here zvataurwa
Ndiani wanga? uyata Yeah. takabvuma tikafamba navo but po takafamba Shoma kabvuma ngechi. takabvuma kuenda navo kun'anga pona nguva ndanga ndakabuda Handizvo. ndizvona nokuti n'anga yakazofemba bvuri iyi takati taenda kun'anga n'anga yacho yakaenda yakandobata yakati iwewe chitaura uyu wakandoripa kwamugovera uchiripira mukadzi wako but iwo ndiwo unofanira kuzviripira ndiye akatotaura yega tiri tese kudai akapuwa ngoro ikabva nyangayo vakazotora youya yoti panapa yakuti tinoda kubata vantu vaviri isu tambobvawo kwazi inobata munhu wane aripe kwamuguvera Yakabatani. yakabata uyu Imimi mamsiko. ndanga tiripo yakabata uyu Imimi mamnobatwa. atira kubatwa asi n'anga yakazotorwa ichichifemba manje yovakadotsvagavo ndo yakatadza ndopo tisina kuwirirana yoti atoda kubata vanhu vaviri ndikati kwete Yakabatani. Iyoyo. iyeyo yakati Nyanga yacho yakazouya yakabatani. iyeyo yakati newo ndoda kutaura newe yakabata uyu uyu unozi inoki hodihodi Iwe chimbosimukai. Pane apo wataura kuti baba uyu wakabatwa. Wakabatirwa papa. Right. Ava baba vakabatirwa taenda kuchechi kwavo vakabatwa Kutini? kuti baba mune chibhotoro. Yeah. Tauya takazoenda kundobvisa chibhotoro chiya chiya kumba kwavo baba. Right. Tozobva undobvisa chibhotoro topisa. Mira, chibhodhoro chakabatwa here. Saka ndeni muri kutaura kuti. Mira baba. Sei muri kutaura kuti awo ndiwo wakabatwa ima muna kubatwa. right mabatirwa wechibhodhoro ivo vantu vaenda kun'anga vakauya usiku pamba pangu nen'anga voti tatibata chibhodhoro pamba pako right chiregai ndinotobvera Mirai. Tatofamba tese zvakanaka. Pamataura kuchechi makaenda mukabatwa ende mukabvumira zveshuwa kuchechi ndakadii ndakabatwa chibhodhoro. pamusoro ishe Ndakadii hatina kuda kupikisa apa handiyanga kutaura kana handisi kuchechi handina kubatwa kuchi kwamamuti makabatwa ndekuti in'anga yevakanotora yahaka yoshanda alright kuchechi kwakanzi chii kuchechi kwakazi baba makasviba nekuti takatotoenda kun'anga kuchechi kwedu ukango ndikatoenda kun'anga nhasi mukati endai kun'anga ndatosviba mukangonditi chitoenda kun'anga mbodoringidza ndoenda kuchechi kototi wakasviba chakatanga chiya kuenda kuchechi kana kuenda kun'anga paupenyu here wangu ndati chakatanga chii kuenda kuchechi here kana kuti kuenda kun'anga muupenyu chakatanga kuenda kun'anga makatanga kuenda kun'anga musati maenda kuchechi hongu saka chechi yakashaisha here payakati makasvipa because makamboenda kun'anga haina kushaisha haina kushaisha ndokubatwa katuta kun'anga makanga maenda kudi kun'anga ndakanga ndatorwa neva musati maenda kuchechi ndisandaenda kuchechi makamboenda kuchechi ke amunatanga nekuenda kuchechi ke hongu musati mamboenda kuchechi makamboenda here kun'anga hongu handiti saka uimizana makamboenda kuchechi musa makamboenda kun'anga musati maenda kuchechi haisiri nyaya yewe haisi nanga haisi nyaya yewe handiti uyu pekutanga makatumira munin'ina kuti akumirei handiti saka handimi makaenda kun'anga handi makaenda kun'anga handiti saka maizopomerwa mbosva yerun'anga kwamusina kuenda sei ndosaka ndakurambirana nadzo n'anga dzacho ndati kuchechi chechi yakati makasvipa saka chechi yaiti makasvipa sei imi musina kuti mamoenda kun'anga
makatuma muning'ina muna kuenda Pekutanga. because according to narration yapiwa hapo ndeyekuti pamakazi mutange kuenda kun'anga ngekutanga mutogadzisa nyaya yabambwa ati iyo makati ndakabatikana mukatuma muning'ina wenyu hamuna kuenda Hatina kuenda. machibva ikoko ndiko makazoenda kuchechi Akwete atakutanga kuenda kuchechi. Tiri kudare pachifu Garafu. Vakatora chiprofiti vakatisa kun'anga vakati iwewe waramba kuti uite zvatinoda tochiita back to center saka ndopo takazoenda kuchechi tapa mukati Garafu akatora chiprofita aising'angaba aishandisa mushonga munhu wacho that angari profita muprofita wemashonga aziwaishandisa mushonga aiwa ndati muprofita here muprofiti n'anga alright muprofiti n'anga handiti which means anokwana kuise kun'anga anokwana kuise kuchiprofita handiti saka munhu akadaro tinongomutora akadaro because imi munotora zvamunoda paari saimi paari chamunoda chiprofita because ndo chechechi chisiyai zveun'anga zvakataura chitaura izvo chiprofita zvakataura maererano nemi zvechiprofiti zvakataura ndezvekuti chiprofiti chavakatora toenda pamba chavo chaishandisa mushonga ichi chakatora mvura chocheka huku chogezisa ropa vogeswa vese indikaramba chikamwaya chikati iye zvinezvi todini toda kuita back to center ano zviro zvake zvinofanira kuti zviuraye kumba kwake tapedza kudaro ndopo takazobva toenda kwana Mwasha taenda kwana Mwasha ndopo kwakazi iwe unonamata asi wakasviba kayo ndikati kazi unoenda kun'anga kati kuti ngatotobvako right vakadotora n'anga yavo vatora n'anga yavo vakauya nayo usiku pamba pangu vakati tabvisa chibhodhoro vabvisa chibhodhoro vati ngatichipise tachipisa after 2 days mwana wouyu omwa mapirisi omushonga ofa vouya voti chibhodhoro chiya chawapisa chiyana ndicho chamwisa mapirisi mwana wokuti afe ndikati mapirisi anouraya aamwa mwana uyu alright ndiri kweso kwaninawo pandine nyaya yangu ndira kubva kuti chechi yakati makasvipei ngatisambomire kuda zvakaenda kun'anga kuenda kun'anga usina kupiwa chaupiwa nen'anga hauna kusvipa usvipei alright izvo yakati masvipa handiti wakati mutongo wenyu sechechi chii kana wasvipa mutongo wechechi unotonosunungurwa pacha makaenda here kusunungurwa iye zvino ndakaenda kunosunungurwa makaenda kusunungurwa kuti makaenda kun'anga hongu asi wakakutaura here dambudziko remusha kuti dambudziko ramuinaro wasunungurwa hako asi mumusha dambudziko remunde rakati saka chechi yakati mumusha muna dambudziko sorry ndati saka muruti here chechi yakati mumusha muna dambudziko ano dambudziko ndiye ini hatina dambudziko ndati chechi yaifanira kunge yakataura kana chii chiprofita chechechi ka chaifanira kunge chakataura kuti tiri kuona mumusha wamakamira zvakadai asi uripomerwa wako mhosva asi zvouripomerwa mhosva chaunoziva padini hapana ndo zvinoita maprofita saka maprofita iwo kana akangoti chete iwe hauna mhosva ko zviri mumusha izvi zvakanaka ndinozozwa mama asika tovakatora n'anga yacho ndo tonoshanda zuva irero mangwani wacho n'anga yacho chipedza kushanda mwana wachibva afa ko yakadiniwo n'anga yacho kuona kuti mune dambudziko rakati aiwa kana ine ndine poison yangu ndikafunga nhasi kuti ndinoda kuisira poison ndisina kumbozvifunga zuro ingazi iri n'anga yakapfuurana panapa nezuro yaifanira kunge yakaona kuti pachada kuzoiswa poison zvimwe zvino chiprofiti achaitaurapi kana pasina chinenge charatidzwa alright zvomauya kuno maprofita au chechi kwenyu akutaura kuti muchasangana nei kuno handina kunge ndamboenda kumaprofiti
andingamugona ndauya kudaro ndosaka ndoti bambo maprofita chaiwo asiri enhema anda yatokudza kuti mukasvika kudare ikoko munhu ari ikoko bambo muchabvunzwa zvakati endai makagadzirira zvakati muruzwa bambo ndo kana chiprofita chamuri kutemba ichocho chichitaura chokwadi because alright chiprofita ichocho musati maenda kwachiri muchechimo pane here pachakambokuprofita iwo kuti bambo tikuona pamberi avo mune dambudziko nemhuri chiprofita chamunotedzera everyday kuchechi kwamukuenda everyday kwamamuri kuenda everyday mune position here kuchechi hamusitori muprofita kuchechi ndisi muprofita muri rabhauma ndiri mufundisi muri mufundisi asi saka mufundisi munhu mukuru muchechi saka bishop haana kumbokutaura kuti kana kuti maprofita emo haana kutaura kuti mufundisi tikuona maenda pasi pemiedzo nemhuri hungu muedzo inodaro ndosaka tichinamata ndati wakambokutaurirai here hungu vakati uchamukirwa nevaning'ina vako uchamukirwa nevaning'ina vako zvikasaka kundiso yacho chii uri kukumbira kuna Mwari mamakumbira tiri kukumbira kuti kukumbira kuti ndisisapomerwa mhaka dzendisina zvino iyo mapomerwa andina ini saka muna mato enyu rubatsira aiwa musati hamuna dai mamusina muda musinaumirepo dai mamusina muda musinaumirepo ishe ndinozviziva aiwa zve muri kuramba here andina bihara ndati mambo mutasava muziva here ndiokuziva ndati maimuziva here andasikamuziva mama mboni mausangana naye mamusatati chakuti musanganise naye chii aiwa imhosva ikupofarambinga kuti ndati izvozvo zvaifanira zvakapromiswa mabakati taudzwa izvo zvese kuti bambo nyaya iyi kai yakadai inzwai bambo ndogara ndakataura vanhu kuchechi kwenyu munoerenga bhaibheri munoerenga bhaibheri bhaibheri rinoti chii nenyaya yen'anga because vanhu muita dambudziko munoerenga pamunoda muchisiya pangu pari critical mubhaibheri hatini kun'anga vauki hatendi asi mubhaibheri hamuna here pataurwa nenyaya yekuenda kun'anga hapana mubhaibheri vanonoda n'anga varimo hava vanozvenga ndati bhaibheri avamo here mubhaibheri vanoenda kun'anga kana kuti bhaibheri rinoti chii nenyaya yen'anga vauki kaivavo hatitereri kuvauki ndinoziva kuti mhosva dzinobarwa ingawani Josefa akapika wani achipikira mhosva yomukadzi waPotifa amukomera kuti anga achida kumurepa asina kumurepa munhu unongopika mhosva but asina apomerwa zvinowanikwa saka muchinokutadziwa kupikira mhosva yamusingazivi chii saka dzimwe nguva kupika kwakaita Josefa mujere zvanga zviri zviratidzo zvaMwari zvaaida kuratidza zvemberivo mujere imomo dzimwe nguvawo ndosaka ndosei Mwari asiri kurakidza simba rake rakarakidza pana Josefa achirakidza pamuri kuti imimi mashandiswa kumhuri mugadzirise zviniswa zvemhuri vanhu vazowane nezvekutaura mangwana pamusoro penyu kuti munhu uya munhu waMwari akashandiswa naMwari zvakanaka izvi zvamunotaura zvakanaka yes mhuri iyi haidi kunamata inoda kuromba nokuti ndikakutsanangurirai upenyu hwavo handiti matauri kwamika kuti uyu munin'ina wangu wakaripa more than 7 times nanhasi achikungoripa more than 7 times zvinopera rini kana usingadi Mwari but izazvondikutaura kumhosva kunyika kuna Mwari haisi mhosva here ndati mhosva panyika pano kuna Mwari haisi mhosva here mhosva panyika pano kuna Mwari mhosva chasunga pano pasina simwana kudesana ndizvo handisi saka tiri kuti Mwari wakatiregerera vanhu kangani 70 times 70 yati yakwana here 70 times 7 murume
haisati yakwana. Saka rambai muchimuregerera kamuchimunamata. Ndo basa renyu zvamakaisirwa mumhuri. Ndizvo zvamakaisirwa mumhuri imini kuti musunungure chii zvitadzo zvemhuri. Ndosaka muri mega munonamata. Ndosaka muri makaiswa mega imunonamata sei? Ndinamata Mwari ko. Makaiswa kuti kuti muzvinamatire. Makaiswa kuti munamatire mhuri iyi. Kuti itendeko kune zvitadzo zvamunoziva imi. Kuti ndozvakakura wari. Zvimwe zvacho handizvizivi kuzokufukunyura zvavanofukunyura zvandisingazivi kuti vanozvifukunyura vanozviwadei. Asi ini ndikada kudzoka mashure baba. Ndadzoka mashure baba. Handiri kuda kundiratidza kuti zveshuwa munonamata here kana kuti hamunamati. Munozwa bambo? Ini ndinonamata. Munonamata? Asi ndazwa imi muri kutaura kuti mwana uyu haana maruramiro ekutaura nyaya dzekwamachona. Nekuti munhu achataura nenyaya achatitaurira isusu nyaya yekubika doro kwamachona ndiana machona. Isusu kana ari doro rekwamachona tinoita. Asi uyu haana maruramiro nekuti ndiwe kwahlekani imba yemudzimu. So you believe nemidzimu. Bambo, ndimataura nemuromo wenyu kuti mwana uyu haana maruramiro ekutaurira vanhu vekwamachona kuti wabude chii wabike doro nekuti haasi wekwamachona. Iye ndewekwahlekani kurudzi rwemudzimu, imhuri yemudzimu. Ataura izvozvo ndiani? Ndini. Meaning kuti munoziva here kuti mudzimu urimo. Saka kunamata kwenyu kuri pano munozvipiya ndare bambo. Kana munotobhirivha kuti kune mudzimu uko kunobikwa doro, kuna tete ari uko. Andizvo? Muhamatiza muhamaenda kuhwanda kuchechi kuzi hameno zviriko koko. Asi muchitoziva kuti zviriko. Dai manga musina mbobva mataura nenyaya yekuti munoziva awari wekahlekani mhuri yemudzimu. Andizi? Imimi chamuri kuramba chamaramba chihombe ndechekuti hlekani namachona hawasi chinhu chimwe chete. Isusu hatiudzi nemwana wekwamachona wekahlekani kuti bikai doro. Ndiyo nyaya yemaramba. Ndiyo nyaya yemaramba. Andizvo here bambo? Saka ndo pane mubvunzo wangu bambo. Mubvunzo wenyu uripo. Ndosaka ndakukumbira Ishe kuti kana tsika dzechivanhu dziriko dzinofanira kuti dzitevedze kudai. Kana kusisina unongobika hake. Kana tsika dzosisina dzechivanhu idzedzo. Kana dziriko uyu haakwanisi kuti abike doro ramachona. Ndokunge tsika idzo dziriko. Kana mati hakusisina ngaabike hake. Imimi zvikazi machona ngaabike munobika. Mati zvikazi doro rekwamachona ngaribikwe ndimwe. Imimi unobika vanobika doro. Inini handibiki doro ndakunamata. Ndakavataurira kuti inini ndakunamata handichaiti doro. Asi kana vachizviita nenzira zvakanaka, vachizozviita kuda kuzondidhonza ini kuti ndiuye mukati ndopatinoramba kuti kwete. Ndovungawa. Muri sabhuku here? Muri sabhuku? Sabhuku ichigaro chipi? Traditionally. Right. Traditional zvinorevei? Chivanhu kamhani. Dzokorati musati muromo wenyu. Ndati traditional zvinorevei? Chivanhu. Bambo. Pane zvinhu zviri chete zviripa. Isaenda murimo muchiwanhu kana hamumo. Ndati isaida murimo muchiwanhu kana kuti hamudini? Saka ini chandoda kuziva kwamuri ndechekuti kana mati muchiwanhu hamumo, then it means you don't deserve to be somebody.
kana mati imimi zvechiwanhu hamuiti, then you don't deserve kuita sabo. Uzovaita chiwanhu chamambo. Because mambo ane chiwanhu chenyika chaanokutuma kuti itai woti handiti because ndiri chechi. Because church chaiyo tikutaura nechokwadi, church chaiyo iyi yamunopinda ichi imwazha mwazha weAfrica. Yes, mwavha weAfrica. Munhu wandakambosanganawo naye ndikambotaurawo naye, mwazha weAfrica anozviziva kuti tsika dzechiwanhu zviriko, ende zvinhu izvo zvanochita sei, aizvirespekta. Nanhasi akaisa ideology yomuchechi kuti respektai madzishe, masabhuku, machii, tsika dzechiwanhu ngatirespekte. Asi tisikakanganwa kuti mukuru wewanhu wese ava ndiani? ndiMwari. Handiti? Saka ndopandikuchibvunza manje kuti imimi kana ari kukudzidzisai, ari kukutaurirai kuti tsika dziriko, imi moti hakuna. Saka haamukuru ndiani muchechi yeMwari? Ipapo padonini baba. Ini sondawira Paul ndati kana tsika dzesvantu dzichifana kuti dziitwe ngenzira yadzo, dzinofana kuita ngenzira yadzo. Kaza kudaro manje. Mira ipo. Ndafara mira ipo. Ndafara. Ipapo ndafara. Mati mimi nemuromo wenyu. Kana tsika dzichiwanhu dzichidziitwe nemazvo ndichaita. Ndizvo here? Ndizvo here? Kana mati hungu, handiti ndakuchiti inini chiitai tsika. Tsika inoti kana pamusha paita ngozi inoripwa. Ndizvo zvinotaura chii? Tsika yechiwanhu inoti munhu ukauraya munhu ingozi, ende ngozi inoripwa. Mushonga wengozi kuiripa chete, hakuna chii? Hakuna chii. Asi mukuripwa kwengozi mune process, mune procedure zvinoita sei? Zvinoteedzerwa muchizviita. Handizvo? So it means kuti kana uri prepared kuzviita, haufaniri kuita selective process kuti iyi process ndinoita asi iyi handiti. Ukati muprocess woti iyi ndinoita asi ichi handiti, then it means kuti aiwa hausuita chinhu chako chese nemwoyo wako mwe chete. Uri kuita selective because une interest yako ndiyo yaunopika, zvisinei newe wosiya. Tikuti izvozvo hatisi kudini, hatisi kuda. Apa tawirirana kuti musha mune chii? Mune ngozi. Handizvo? Musha izvo mune ngozi. Handizvo? Ngozi ngaigadzirwe tichiteedzera tsika dzekugadzirwa kwechii? Kwengozi. Because pamataura nenyaya yehlekani, handika mukatihlekani hatiudzi zvekuita. Asi pandazvitarisa manje, ari kuripwa matotareva ari pakanokwana ka7 kana ka8 ndimachona. Ndimachona. Saka pamuri kuripa ikoko, tsika yayo murumboteera ndeipi? Pamuri kuripa dzari kuripa dzacho idzi, tsika yamurumboshandisa ndeipi? Uyu ari kuripa tsika yechivanhu yaanoziva, yamusingazivi. Yatisingazivi. Alright. Imi munoziva ipi? Inini tsika yondinoziva ndeyekuti kana paine zvinonetsa pamachona, pamachona ndo vanogara pasi vogara pasi voonesana voratidzana. Kwete imba yomudzimu youya kuti ndinonetsa kwezvakati pamachona, zvasiyana netsika. Ndinobvunzeni, imba iyi yamunoti imba yemudzimu, mudzimu wani? Hausi mudzimu wamachona. Because mudzimu uyu, relationship yeimba yemudzimu namachona uri papi? Midzimu yakawanda, iripo mudzimu yengozi,
ulipo mudzimu kuda iwo ine mukomana akamutari yakawanda ndinei naibhoza inakuya panapa chandaudzwa panapa ndikuti mudzimu wauya panapa iwani ndihlekani andizvo saka ndikuti nini relationship yahlekani mudzimu hlekani namachona uri papi mukoma nomunin'ina mukoma nemun'ina saka which means hlekani namachona dzinza but hasi good wababa umwe abo aimbomira upindure kekani namachona vanozvarwa nani baba umwe baba umwe kwete ndoraba asi baba zongondi akabara mapuranga obara maundure obara samboko obara tausi ozobara ya ndo akabara zongondi mapuranga ndio zitete guru rababa vedu mapuranga ozobara machona yatirimoni saka ndekuna kekani hlekani unobarwa papi unobarwa ndochigumaura chitete guru redu chakabarwa navazongondi anozi ani anozi tausi ndakazobara hetani no it's okay pakanaka pese asi munodzoka panzvimbo imwe kuti pamakabva otakabvawo pakadai kobva kwadai kobva kwadzika kobvadzika kudai saka dzinza iri kuri kuti totaura tomboti hapana ngozi dzinza harisiri rimweni right uyu wabarwa uku nemukomana pamwe pakati ukupedzesera unobarawo kekani hatiti tiri kukwira kumusoro kuti chipira midzimu yedu tiri kutenda tiri pakufara hatiendi panzvimbo imwera musoro tenda panzvimbo but haina kuuya sokudaro somudzimu baba vangu vakazotoripa sengozi yahetani vomutsvagira mukadzi zvabva papi yangozi inenge yangozi yapapapa zvabva pakuti pakafa kuhetani vaishanda baba vangu nomunun'una wavo vakandotora mafunde vantu vengi vakati hama yenyu yafa uyai mutore zviyo votora zviyo uya ozoti makatora zviyo zvangu saka chindirodzai ndo pakazorodzwa chabva mai vake uyu achabva mai vake uyu ozopinda mumba mai vake uyu do risati rabikwa rokuturira mudzimu yakuti asi ari mumusha menyu hamunapinda mutorwa kaumba mamai akatora mai vangu nini mutorwa here pane munhu wekunze akaya kupinda mumba umwe haasi wokunze wemudzinza imomo womudzinza imomo haasi wokunze ngowomudzinza imomo but changa chiri chiripwa izwai bambo shona ndozandataura shona bambo kana muri kuidaka itai zveshona kana muri imi mamuine power yekutora uyu kunopa sechiripa uku haupi chinhu chisiri chako mukurudzanura ingozi iri kuna hlekano handiti hamutori mwana asiri wenyu kunopa hlekano ubvumo it means wamatora mune control handiti munhu wamatora if that family is within your control ende kuna hlekani iri acceptable kuti idzinza rani renyu ndosaka rakabvuma kunoita kunoripa uku saka imimi nekuti maripa uka hamucharirambiba imimi sedzinza nekuti tisi takamuripisa saka ndichadi aiwa hatirambi asi vachivanhu kana wapinda mumba yomudzimu wapedza kubarisa vana unobika doro wotura murau wechivanhu watura imba iyi yahetani makatura here hongu ndakatura makatura shuwa makatura hongu saka nhasi hetani achiuya kwamuri anenge achiita munomuti ndiani mwana munin'ina mwana ndati hetani achibva uchikuona nhasi ndiani mwana saka sei kuti hausi kufamba nemwana mwana uyu mwana mutorwa here aiwa
izwai utakaenda pang'anga pakutanga tochiloringisa zvikubipa nganga munoita zvichoma ndaure zvinhu zviri akarapirwa kane ng'anga yacho kuti unoda kubika doro ramachona uriyani unobika uchiti ndiani akandirambira varipo vamwe vambotaura tati isu tamboziya pamwe apa tingasvikira tikupedza nguva tichita sei muda kuzvibudisa mumhuri kana kubudisa mhuri asi muri pamwe chete because ukazwa nyaya dzine kutanga kwadzakaita nehanzvadzi nechii mamurofamba mese wana mashona unoramba mwana asi nhasi uno mada kuramba nenyaya pakuchibika idoro ende mukabika doro iro richabudisa zvinhu zvakadii zvakawanda chamuri kutya zvinhu zvakawanda ndozvamakuswa doro risabika chikutarisai kubika doro imi mwana machona wamwe anditi imi mwana machona wamwe anditi chinotarisai kubika doro nyango yasipuchi kana kuti kanhu akuchechi chinokutarisai imi kubika mwana machona chinokutarisai kubika doro wana wasununguka nyaya yakunetsa kunzi doro haribikiki nokuda kwokuti mwana mukuwane aripo ivo baba vane zvinhu ndizvo zvaakuvhara kusabika doro pachibhodhoro chakambotaura chiya chakatotora mumba kwavo chavari isusu titsakatsvaka chiprofita zvikatotora ivo ndo vakatsvaka chiprofita chizvakati izvo makachitora chibhodhoro makadii nazvo vakapisa chibhodhoro chakapiswa vakapisa mamuri poimi mukachiona chibhodhoro ndakachiona pausuku ndakachiona vakapisa mukachiona mukabvumwa ndo chabva kwenyu shuwa chakapiswa neng'anga chakabva pamuzi pangu saka ndikubvunza kuti makachiona ka chikazi chabva penyu andika ndikati ka makabvumirana nazvo kuti chabva pamba penyu anditi kana makabvumirana kuti chabva pamba penyu saka nhasi unoziva kuti murambe chii chipedzisai ka process yekuti bambo rikaindi kutauri kana mumuri muri kunyeperwa kana kuti chokwadi chinobuda chega kai pachena andizvo imimi muri kunzi chamuriva ndimi mukuru anditi imi ndimi mukuru anditi handimisamerere ndimisamerere kana muri misamere mimi naisamere endai wabike doro kana saka rimwe hako kaita sei asi ngariwe neblessing yako kuti doro riite sei ribikwe kana iwe usina chekuita nezviri kuitika hapana chinokubata iwona matambwero wako asi iwewe nyaya iripona kuti chinhu chese chamira kuti iwe ndiwe mukuru samere kunaka kana kusanaka kwazvo ndiwe zviutangira pauri zviperera pauri ndiri kuzvizwa chifu asi manje hatiti chivanhu chotoda kuita ichi chinofanira kuitwa netsika dzechivanhu chikasakuita netsika dzechivanhu ndo pandinoti unovabatsira ndonorambirana navo bambo samiti imimi ndimi mukuru changamiro kuno kuda kubatsira mhuri handi zvokutongesana kuti wakadai uriveva kuno kukuzi mubatsirika handiti chokwadi kuti zvifambe imimi ndimi unogaita chivanhu chacho bhosi ndimi mukuru kana pane panozi takakanganisa pakati imimi mukuru ndimi unototi takakanganisa pakati doro ngaripinde rinopinzwa ndimi zvandaitofunga ndezvekuti mbomira ichechi mozoka kwamwaja mongokumura bhachi motsveta momboita 2 months dzekuita zvechivanhu chemusha motsveta monosununguka motsoka kupi kuchechi mudzinza rikaperiswa ishe ndiri kukuzwai alright matambudziko uri ndimi matambudziko zvatakuita panapa izvo ndikuona kuti maybe imimi chamusiri kuda imimi inyaya yekuti hamusi kubhilivha kuti n'anga yakauya kana kuti zvakaitika zvazvinhu zvechokwadi hamusi kuzvibhilivha zvazvinhu zvechii zvechokwadi saka zvatiri kuda isusu panapa zvakafanira kuti process takuitanga futi panyowani kuwani ngatiende futi kuchii totsvaga futi wasiriyo kuchipinga unoziva nyaya totsvaga vanhu vari neutral vamwe wairi kana vatatu because kana risvikiroka ndikaita kubatirei bambo sami nabambo matambudziko chinhu chinonzi svikiro hachicheki munhu nyora hachipi munhu mushonga chinongokutaurirai kuti izvi zvakamira zvakadai solution itai zvakati zvatokona saka ipapo zvekuti munhu anotaura tanzi ini ndopinda chii saka nandiendi mwanga haisi n'anga isvikiro munozwa zvamuta bambo samero pane zvinhu 2
zvinosanganiswa nevanhu. N'anga haisi svikiro. Munonzwa? Svikiro haisi chii? Haisi n'anga. Vanhu vanozvibatanidza zvinhu zviri zviri tsvuku kuchiita chinhu wani. Ai, n'anga ukaenda pairi uri kuda kusika kudini kupona. Andizvo? Inokupa mushonga maererano nezvawadini? Zvawataura, zvawafunga kuti zvauda. Ukati ndoda kuroya munhu, inokubvunza kuti unoda kuroya sei? Unoda kuti ndikwadze makumbo ende watore ivhu paatsika wobva nevhu racho. Ndobva ndasota. Andizvo? Unoda ndiite sei? Ari kudanana nemukadzi wangu, unoda kuti asvipe mwoyo murume wangu kana kuti chii? Ende watore kanhu kake kana kahembe kana kamini brief. Uye nemini brief yacho asvipe chii? Mwoyo. Akaona uri kuziva zvandinotaura. Iwo mabasa ichi ing'anga iyo. Harisiri chii? Svikiro. Unozwa? Svikiro rinosvika roti muri dambudziko renyu nderakati. Iwo nenyaya yakati gadzisa zvakati, gadzisa zvakati, gadzisa zvakati. Kuti nyaya yenyu yemhuri irapa igadzisike. Itai 1, 2, 3. Zvatopera. Hapana munhu afembeswa bute, hapana munhu achekwa nyora, hapana munhu aita sei. Hapana munhu anoti tabva ipapo ndaiswa nawe nemushonga ndaiswa mushonga muhomwe kana ndapiwa chakati. Hakuna. Hakuna. Manje ishe ava kungadzi vanotora ndo vanofamba vouya nenyaya. Ndosaka ndati vouya voti Bambo Samuel, Bambo Samuel, tati mabambo wangu, n'anga dzakamboya ngatisiyane nadzo, zvakamboitika ngatisiyane nechi nazvo. Taakutanga isusu zvinyowani. Inini handikuendesei kun'anga, ndokuendesai kusvikira. Titesere Bambo Samuel. Handikuzvizwa. Right. Ndozvatakuita izvo. Saka isusu muchitaura kuti muri ready rini kudzoka kuno. Isusu tokutsvagirai. Kana svikiro mariona kwamariona muitira zvamunoita, motaura zvamunoita. Kana watoda kupinda kumusha kwenyu, wanoenda kumusha kwenyu unongedzerai kuti apa. Izvi zvakati zvapera. Imi kana muchiti pamwe kamwe yake kuti izvo hazvina kuti munhu aita chechi kana kuti hauna kungoteerera kudai. Ndipo nhoroono. Hapana ataurirwa kuzi iwewe sakire mushonga, hakuna. Kungokudziwa dambudziko renyu mataurirwa mavapedza mamabuda. Mamataura solution ndeiyi, gadzisai doro chimwe zvakopera. Mazvizwa zvinonzwika asi matsvakirwe esvikiro racho manje rinotsvakwa kuno. Svikiro hamuchaendiko bambo. Maakuya kuno. Saka ini ndaungoti wakumana ndokutsvagirai data. Wokupai date kuti musi wakati munge muri pano. Muuya mubatsira. Yaramba waro. Yaenda. Chatitoda matambudziko naSamuel hamborovi. Handizvo. Saka chiita sei? Endai apa kumana kupechi wataise pakalenda. Moagreea date pamadhesi avanokufai kuti musi wakati tinge tarongeka taita zvakati. Right, ande.